maberekano emabuja tauya nonhau dzomusi chishanu zuva rochigumi nombiri mwedzi uno wakurume munhau dzanyasi kwedu uno mabuja nzara icharamba yakandotigara matunduru mabiyangu nokuda kwokuisiwa kwakamboitiwa mupfigwa. Wazhinji wangu wajaira kuenda kotengesa zvavanorima mumagadhi wakatoita kutsomwa kureketa kuno wagoziva ba kuti wachagodini nokuti zuva roshanje riribe rinoramba richindodoka tsva. Izvezvi wakuru wehurumende wabva wati kokoko zvavo kugara waribeka na chavari kuita kuti tiyamurikewo toimba kuti wanotimirira mumaparamende wachagoita tusvinu kuti zvititekairirewo. Simon Kayamoyo ari mureketeri webato reZANU-PF abuda iye achireketa kuti iwo watogadzirira kuita sarudzo kuti dziuyepo kare nokuti vari kuziva kuti vacho vanohwina. Vari kuti iwo vanoshaba kureketa kwavachamisa kwokuti ane zvaachada kuita nokuti vari kuziva kuti mapurisa nemasoja vanoramba vakandoaringira. Izvezvi wati iwo mureketo wavachamisa wanga uribe chinhu asi anga andori masoko akawanda. Heno kuti nguva yavatora vari kupindura masoko aribe basa waitorerei. Iwo wachamisawo nozuro pamureketo wavo wagoti iwo waakuda kutendeukira kunhandare yevanhu nokuti kana matare odzimhosva kana mapurisa kana masoja zvese zvakarerekera kudivi libodzi. Wati vanhu ndo vachazoziva nokureketa kuti nyika yotekaidziwa sei. Toramba takandoringira tichizokupai kuti tizokunyepai kuti zvinenge zviri kutekaira sei. Hurumende kwainyasi payaita musangano nowamiriro wabasa wayo yati iyo ichawaingidzira nosvika mu25 kubva muzana zvomari yavari kutambira. Mari yabva yandorambiwa nowabasa yakati kutukiwa aidi. Wati iwo kuitiwa muyembe wakanyanya nokuti wakuru wehurumende vari kutamba wachindofutunuka nokudya mari wachidya pakuru. Ipapa nozuro anoreketera bazi rinobhadharisa washandi wehurumende rePublic Service Commission akati achagorega kubhadhara vanhu vese vanenge varibe kuenda kubasa kubva musi womuvhuro uyu. Ipapa wana muticha ndo wakatotangiwa kuti wachagona kutanga kunyimiwa mari yokutambirayo. Heno mabiyangu ticharamba takandolinga. Idi gororo rinonzi Musa Taj Abdu rine pakuru ipo rakatsika paino wakuru ukaona chitembo ukaona chirema chiri kuti ndinokurowa chinenge chiri kuziva ipo chakatsika. Kureketa kuno mutongi mukuru Chitapi amuti apiwe bhero kureketa kwanyasi. Ipapa pakatonyangara mabiyangu nosaya kuti kohoko naye wakuruwa. Hurumende yaomberewa manja nokuda kwekuita kwayo kukurapa vanhu vanochirwere icho kwai vanenge vano itsvo dziribe kusenza zvisvino wakukwanisa kuenda kuzvipatara zvikuru zvomumatunhu avo kuenda kurapiwa ikweyo. Kurapiwa kwavo ndokokuti wabaiwe waisiwe pamushini igobvisa tambwa dzinonga dzamuropa nomumuviri mavo. Toramba tichitenda izvi. Idi zvakanaka zvinotendiwa mabiyangu. Wendo huno kwainowana murairidzi pabodzi nevamwe vanosenza hurumende yagoita kuti vanhu vese vareke kugoendera mberi nofundo. Ipapa kana uchida kuenda mberi kufunda zvisiri zvedhigiri rokutanga unotoda kubata mari inopfuura mazviuru 700 omari yomunyika kuti ubudirire pazvidzidzozvo. Ipapa pakanyangaritsa nokuti vazhinji paripo vari kutambira mari inosvika ikweyo. Mumwe wedu akazvawa muZimbabwe anonzi Andrew Nyamayaro pai aitiwa ndiye mutungamiri waanagweta uku Warwickshire kunyika yoNgirandi. Toramba tichitenda kubudiriraku tichiti pamberi nokusimudzira mureza wokuita tusvinu. Nyasi zambuko paLimpopo roBeitbridge radoka rakapfikiwa noanoita zvokutakura wamakombi wokunyika yeSouth Africa wachida kuti Zimbabwe igovhurawo zambukori sezvakaitika kuSouth Africa. Wagotiwo wasaya kana chokubata nokuti vanhu vachiri kugotekaira zvavanofanira kunge vachiita. Ipapa wakuru wenyika wakatadzawo kupa funga idi maonero edu. Kambani yomutare bottling kwai yagotengiwa nokambani yoDelta zvokutoti Delta ndiyo yega yakunadzira makokora chaiwo kunyika yese. Ipapa bazi rinoringana zvokuona kutekaidziwa zvisvino kwamakambani rabvumira kuti izvi zviitike. Toramba tichindoti dai zvikatichipisirawo zvokunwazvo tigoramba tichimwa makokora.
titatamuke edu kuenda pasi rese. Tiri kutandano dzasi kwenyika kwai muSouth Africa mambo womazuru anonzi Goodwill Zwelithini apfa nyasi ano makore 42 kwai agwarashiwa noshuka apo pabodzipo akabatiwa dziwa mupengo muchipatara toti azorore murugare. Toenda kumadoka zuwa kuAfrica kwai kuGhana watanda kuendesa mishonga wedziwa mupengo notundege turibe wanhu tunonga tichibhurudziwa nomakombiyuta. Tinoramba tichindotenda kubudiriraku tichiti dai zvatekeshera muAfrica mesemu. Kambani inonzi GSK inognadzira mishonga yekurapa vanhu yati iyo yagonadzira kamushonga ako kurapa dziwa mupengo zvasiyana nokamushonga ako kudzivirira dziwa mupengo kari kupuwa vanhu pasi rese. Toramba tichivimba kuti kamushonga kawoka kachagona kubvumidziwa kuti kagopiwa vanhu zvakanyanya uye kachiboeka zvakachipa. Kambani inoita zvomafirimu yoNetflix yagoti iyo yada kugomisa vanhu kuti vagoseenzese wakawanda paakaundi ibodzi wati iwo wari kugoti vanhu vari kuseenzesa wagobhadhare zvakasiyana siyana nokuti iwo vari kunyora mari idi mudiro wavo mari dai wambomira kudari vanhu vakaomerwa nonyaya yedziwa mupengo iyi. Togumisira muSouth Africa asi zvaitika kuMorocco Patrice Motsepe aitiwa ndiye mutungamiri aite kutungamira nhabvu muAfrica kuCAF. Toramba tichitenda izvi vazhinji vari kufara vachivimba kuti ndo vachaita kuti zvinhu zvigochinja zvizhinji. Toramba tichitenda mabasa makuru ya tiri ipapo mabi angu todifamira pano kwanyasi murinzike zvizvino ndini wenyu Mhanduwe wonhau.